ndikaona vanhu vari kunakidzwa fani nekunyora, saka ndichange ndichidaro futi nhasi uno. Title yedu ye-encouragement yedu yanhasi inoti iyo decluttering. Decluttering, i-tongue twister yataisiti kumbaya ma-tongue twister. Ndichataura nezve-decluttering. Ndisati ndataura nezve-decluttering, ndiri kuda kutanga nemubvunzo vadikani. Muchatroom medu muya kana papepa ramuri kunyora riya, ndiri kuda kuti mudaire mubvunzo uyu. Are you ready to receive what is coming to you this 2025? Nekuti mhepo yasvika muno muna 2025 iri kuunza zvakanaka kune avo vari ready. Saka muchatroom ndoda kuti mungonyera kuti yes kana kuti why kana kuti any kana kuti no. Muchatroom, are you ready to receive what is yours for 2025? Nyorai kuti yes kana kuti no kana kuti munongonyera why chete kana kuti any ipapo. Ndinodaira pane yes ari kuuya akawanda. Yes. Houno mubvunzo wechipiri. Are you prepared to receive zviri kuuya muna 2020? Zvakare ndoda kuti muti futi yes kana kubva matoti yes. Kuti are you prepared? Mubvunzo wekutanga, what are you ready? Wechipiri uri kuti are you prepared to receive what is coming to you muna 2025? Remember now, postman kana achidelivery tsamba kana yakanyorwa kunzi 1192 kambuzuma haiende pa 1191, haiende pa 1190 kana pa 1182, inoenda pa 1192. Saka chako iwewe chauri kufanirwa kureceiva pagore rino iri chakanyorwa hachidzimike. Asi are you ready and are you prepared to receive what yours? Ndoziva kuti vanhu mafara fani muchiisa ma yes. Hey, no twist yacho. Being ready ne being prepared zvakasiyana vadikani. It's one thing kuti ndiri ready, it's another kuti ndiri prepared. Prepared inoreva kuti ndakachena, pfungwa dzangu hadzizi cluttered. Handina zviri kundinetsa, handina zvandinoshuvira, handina zvandinogunun'una. My mind is ready and prepared. Zvinoreva kuti ndikatarisa mumba mangu mandakagara makachena, zvinhu zvakapera kurongedzwa, hamuna laundry yagara gore rapera yakasvika kubva muna 2024 isati yawachwa. Zvinoreva kuti I am prepared nokuti ndakafolda hembe dzese dzandakawacha dzacho dzakafoldika dzikaenda umo, nekuti ndagadzirira muyenzi postman ndirozi iri kuuya nezvangu. Are you prepared for 2025 nezvipo zvirimo? Mota yangu kana ndichipinda mota mangu hamuna kuti bhararara maswiti machi zvinhu zvese zvakangoti bhararara, nokuti I am ready and prepared. Kubasa kwangu padeski pangu pakarongeka nokuti I am ready and prepared, either for the promotion kana kuti mari imwe iri kuuya increase kana kuti ndakutomuvha kuenda kune rimwe basa. Asi I am preparing for where I am going and also making sure kuti achapinda pano panzvimbo yangu yandiri kusiya anowana pari clear pasina cluttering. Ndo yatinoti decluttering. It's time to declutter mupfungwa dzedu, mumazwi nemukuita. Saka ndakupai homework yanhasi kuti mutarise mumba, mutarise mumota, mutarise mabedroom. Hapana muka akangosiya mubhedhu akadaka tai wandomhanya ndichazoti ndozoita. Hazviuye kana musina kugadzirira. Garai makagadzirira. Be prepared. This is today's encouragement. Ndini wenyu, DrStem. Mavita. Thank you so much, Dr. Steen.